Hello guys, maswera seiko muri Zimbabwe tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Wigi yakaenda kudry clean kana yangodzoka muchaiona zvenyu, don't worry. I hope munofara, ndinokutendai nerudo rwamunotiratidza. We are building an amazing Zimbabwean community ine vanhu vari positive, ine vanhu vane rudo. Ngadai Mwari akuitirai zvakanaka. Nyaya dzedu tinadzo, tisati tatanga nyaya dzedu takatanga channel yedu yemanovheu iya. Zvino ini chizezuruka chakaramba. Saka iripo zvayo channel wasiya ndisiri ndoverenga, ndichasiya link ipa muinde munosapota zvetisvike 1000. Alright, regai titange nenyaya yedu. Muri boy here, indiri musikana wechidiki ane 21 years uye ndakajoiniswa Satanism ndiri grade 7 naticha wangu aindidzidzisa. Haana kuti Melz uyandikupinze Satanism, kwete handiwo majoinisiro andakaitiwa. Chete ndaiva mudiki ndaiziva the implications yezvinhu zvandinenge ndaita okukura spiritually, kuziva kuti ndava kupinzwa munyaya dzinozondinetsa mangwana. Parents angu they were too busy vachitsvaka mari, vaitogara kuNamibia, taipota tichienda holiday. Ivo vaiuya pano neapa, taigara nagogo pamwe nemahelper. Ini madam vangu vaitoziva kuti ndinogara nagogo, parents angu anogara kunze kwenyika. Saka I think she took advantage of that. Tete ndakatanga kuziva minstrel circle kubva kuna mudzidzisi wangu. Kumba hakuna munhu akambondidzidzisa nezvazvo. Gogo was too old to notice. My parents were too busy to notice. Tete tanga tagara tozvidzidza new curriculum, asi mudzidzisi wangu aigara achiemphasize kuti kana maperiod rikatanga uri kuchikoro utaure uwane kubetsereka. Meme vaitogara nemapads muclass pamwe nesipo kuitira vana vanenge vaita emergency. Tete ndakazojumwa umo musi nditori muclass, kusimuka kudai kuwana uniform yatsvuka. Meme vakandidana vakandipa Zambia vakati ndinowacha uniform toilet ndoyanika. Meme vakandidzidzisa kushandisa mapads, vakanditi kana richinge rava neropa ndigouya ndovaratidza kuita kuti vagondipa rimwe ndigochinja. Tete was too young and too trusting. Handina kuziva kuti meme is an agent, vatori pakuvhima. Meme vakatonditengera imwe packet yemapads vakanditi there is no need yekunetsa gogo, chose chinenge chanetsa ndivaudze. Ndakaona senge she was being motherly sezvo vaiziva history yangu yese. Tava kunochaisa, meme vakandidana mustoreroom vakanditi ndichienda kutoilet ndinotarisa kuti ndichiri right here. Tete ndakaenda panga pava ne something vakati ndichinje ndise plastic vaizonorasa kana vava kuenda kumba. Ndaisafanira kurasa muchemba yaizobloka. Kumwana ne12 years zvaimeka sense, asi ndipo pazvakatangira. That was the first and last time ndakaona period yangu. Neuwanana tete neudiki, gogo handina kuda kumbovaudza zvaitika. Ini handiti ndaive neassurance yekuti meme vachazondibatsira. Mangwana ndakanochinja. Meme vakandidzidzisa to properly dispose sanitary pad remuzivo. Asi what I vividly remember ndezvekuti havana kundipa the very first pad randakashandisa. Ndipo pakatangira maproblems angu. Ndainge ndorota meme vachiuya vachinditora tichienda underwater kwatainosangana nevanhu vakasiyana-siyana, vachena, vatema, varume, vakadzi. Taita senge tinobhururuka toenda pasi pemvura. Hope dzacho ndomuka ndakadaro, too confused to remember. Meme vaitondifarira zvisina kana question mark, zvaizikanwa chero naheadmaster. Ndakazobva pachikoro apa chinotanga secondary. At 16 I started sleeping around tete, ende munhu wacho ndotanga ndamurota a day before. Zvandaiita hazvisi normal zvachose. Ndakanetseka. I think it contributed ku early death yagogo vangu. Vakafa when I was 18. It's like ndaiva permission. Asi because ndaisaenda kuperiod handina kubata nombo. Mama vakazotanga kuziva at 19 kuti handiende kumaperiod. We went kuma different gaina ndichinze handina problem yandinayo. Physical exams zvese nescan ari kuratidza kuti ndiri right. Mukufamba umu ndipo matakazonzwa kuti pane munhu akashina neropa rangu akairiita as a sacrifice kuDark Kingdom. I was devastated. I wanted to expose this teacher so badly because I felt kuti handisini wekutanga uye handizori wekupedzisira. Asi kuuraya upenyu hwevana vakawanda. Ina handichikufa nekuti upenyu hwangu hauna kana nemusoro
plus handina pact yandakaita with anybody, just that I was robbed by menstrual blood na someone who was supposed to protect me. Izvezvi tete, I'm trying to free myself from my clashes ewakaipa, not anymore. Sure kupiwa destiny yokusangana pabonde nevarume vakasiyana siyana kupfumisa umwe munhu iwo mabody parts ako achisakara. Vabereki vari pano normalize kuziva zviri kuitika mukati meupenyu hwevana venyu, muzvikoro vanotamba navo, kuvanoswera etc. Nokuti we are living in a wicked world. Vana vari kubatwa zvakashata vachijoiniswa zvinhu zvisirizvo nevanhu vanotrusta stereke. Be on the outlook. Indoziva I'll be fine very soon and free. Anenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Zvakaoma. Tangozvinzwirawo toga kuti ndizvo zvakaitika muzvikoro kwewo ticha vanenge vati kwai ndanochinja pedway naro kunondipe pedway. Zvakaoma. Tete, how are you? Do you still remember that day that I was in the confession yangu? Since that day, I never have peaceful night. In fact, the very same day that I got to send a confession, ndakatorota sekuru vaya nganga vekuenderwa naTafi vachindirwisa. Ndakazotanga kurwisa anti asi ndakabva ndachitanga kuchisimba kunamata nekutsanya mataki aingouya. I remember umwe musi ndakarota Tafi auya achida kundirwisa, akabata zibanga hombe achindirwisa, ndokubva achinja kuita sekuru vaya, ndokubva ndatora zibanga ravo ndokubva uraya ndokupepuka. Ndakamuka ndichitya asi ndakanamata. Nhasi ndipo pandakuona munhu akundifonera hanzi enda paapp pako. Ndichivhura message ndikuona message from Tafi hanzi mawani madhala akafa, akaonekwa akachekwa musoro. Tete, ndangosiya phone pasi ndokurova tumadance ndichiimba zvangu. Kudenga kuna Mwari ende anorwira. Mucharangarira kuti sisi vedu vakashungurudzwa nasekuru ava. Muchirangarira confession yegudo. Vai mama vavachivati vasikana muri kuonani, vasikana namatai, kana pane munhu wamuri kuona siyanai naye, iyo ndokubva vazoda kuenda kuvasekuru vachida kubata mushongo wegudo. Mucharangarira ndivo vari kutaura kuti kwai aiwa sekuru vakazoshaya. Message ndakaitumirwa last week, just that ndakazongoita busy. I think ndipo paya pandandiri kutadza kuconcentrata. Saka hanzi sekuru vakashaya. Pane pamwe hatibvumidzi kufara kana munhu ashaya. Hanzi there is sadness in heaven when one sinner dies, because vanoziva kuti zvakaoma, gehena. Asi hatizivi kuti toichasei, hatingafari sezvataura kuti kukwai there is sadness in heaven. Kana kudenga vanhu vasingafara kuti munhu afa, isu tingazofara here? Asi ndizvo zvakangoitika. Nyaya dzacho dzakawanda, regai ndione. Makasimba here tete, mukati meupenyu tinosangana nezvakawanda. Zvimwe zvacho zvinotisiya tichidhauta kuti zvinhu zvakadai zviripo here kana kuti ingano. Usati wasangana nazvo unongoti ingano, asi wazosangana nazvo wotoona kuti aikaka zvairi reality. Ende ndinoziva kuti handisi ndega ndakasangana nezvakadai. Asika patinobva kudzimba dzedu tinorayirwa kuti umwe neumwe musha une zvawo. Asi tete, dambudziko rainge roitika nderekuti zvemumusha umu zvainge zvondiafecta directly. Ndainge ndonzi ndiri ngomwa tete makore 8, no miscarriage, chero yakamboedzesera kubata hapana. Kazhinji panoshayikwa mwana, blame inopiwa mukadzi. Hapana anoda kutarisa kuti iye murume uyu akamboitawo mwana kumashure uko here. Ini ndiri munhu akakurira mufamily inonamata. Handisi kuzvitutumadza, asi ndingati spirit yangu inosensa danger, kutonzwa kuti pano pakaipa. Ndichisvika mumusha umu ndainzwa kuti pane something chisiri panzvimbo, asi ndakangozvipushira kuside ndichiti kuda inyaya yekuti ndiri mutsva munzvimbo iyi. Ndakangogarawo zvangu kouchagoendepiwa wakaita oath yekuti for better or for worse. Ndakagara hangu kuti kushinga, asi zvandainge ndakavinga zvacho zvainge zvakangodhakwa kuita sekuti murume wangu kune kwaizviwana. Asi haukamu kazhinji taigara tiri tese. Asi tete, asi ndakazoona kuti nekufamba kwenguva, usually after midnight, murume wangu anenge achita bonde na someone, asi someone wacho wausingaoni.
anenge ari busy haikona. Musi wandakatanga kuzviona ndakakanuka tete nazvo ndikati ndiudzeiwo chii ichochi. Ndikangoti regai ndiudzewo tete. Tete vakanoudza mhai ndakaudzwa unzwa inda dzose ndikanzi ndine overactive imagination. Zvese izvozvo ndainge ndazviona nguvai, asi unomuka usiku kani hapana chakasara. Vamwe mungada kuziva kuti na 12 midnight ndinenge ndichitei. Well, kazhinji nguva iyoyo ndinenge ndakasvinura ndiri pamaprayers angu, saka ndinenge ndiri very alert. Tete ndakapotsa ndatiza imba yacho nenyaya yezero action mubedroom. Ndaiti ndikaudza umwe wangu zvaanenge achita usiku, aimuka asingazivi chinhu kana kuti aipretenda kundiita foza. Asi chandaiona ini tete ndechekuti umwe wangu anga asina interest nezvebonde. It's like kune kwairiwana. Pano neapo pataisangana airasa mbeu yakaneta-neta. Saka papi pacho pandaizobata nhumbu. Whatever was having sex with him had hold over him. Zvisinei tete zviya zvinonzi hapana chakavanzika pasi pevhu ndezvechokwadi chaizvo. Kana nguva yekuti chokwadi chibude yakwana chinobuda. Mumusi panze paita sekuti pane some weird movements. Saka ndakatarisa padivi ndikaona umwe wangu asipo. How strange kuti anga abuda panze akasangana dambudziko. Regai ndibudewo panze ndagara ndingaonewo musha wakakomberedzwa nedzimba. Torei zambia rangu, sunge, pfekei manyangira gora angu aigara pasi pebhezi. Ndichinobuda panze wanikwa no man chamunorwa murume wangu ari busy nekamunhu kadiki kapfupi kanoita somwana asi hasi mwana, kangori kamutumbi kasingakuri. Same time ndichibuda tete vadiki vachibuda vachinosanganidzana neshura rakadai pakati perivanze. Tete vakangoridza mere kamwe ndiye pasidi. Apa mwedzi wainge wakagara. Chandisinganzwisisi up to this day tete ndechekuti murume wangu amboita bonde pamubhedha nezvisingaoneki. Apa nemhaka yei aizenge oita bonde nechikwambo mwedzi wakagara? Kwaive kuzadzikisa miko here? What was I missing here? Ndanga ndakaroorwa nemurume wechikwambo here? Ndaiva pabarika nechikwambo here? Ndicho chainditadzisa kubata mwana here? Mbeu iri fetau ichienda kwatiri. Chamunora aiziva here izvi o aitoshandisiwa asingazivi? Tete kwakaedza, asi vatete vainge varwara zviri mysterious. Tete vakangoti musoro wangu uri kundibanda ndiye pfau zi. Asi usiku hapfuura vatete vainge vari right. Takatumwa navo tea nemabura mushure mekunge tadya chikafu chemanheru. Vakanovata vari vatano. Saka vaizenge varwara nguvai. Kuti kuona zvavaisafanira kuona ndiko kwakaita varware vafe zviri mysterious. Saka ini ndaiva next nekuti ndainge ndazvionawo. Asi tete chakazoitika next ndicho chakandishamisa. Baba vakati vatete vanovigwa mudanga, mukati medanga, mudanga chairo. Vanhu vakavata vachichera usiku ihwohwo. Rikapera vatete vakavigwa mudanga mausiku zvakare. Chikuriro changu chose handisati ndakambonzwa kuti munhu anovigwa usiku. Number 2, ovigwazve mudanga. Danga remombe tete. Zvose izvi zvaiva strange. Family iyi yaisabata mishonga yese. Kana yaibata zvechokwadi murume wangu chamunorwa aizviziva here? Kana aizviziva, what was his role panyaya dzose idzi? Neinformation yandainge ndinayo ndaizorarama here upenyu hwangu hwaizogurisirwa panzira senge huku iri kuurayiwa vaenzi? Ndainge ndakuronga kuti funeral ichingopera ini ndaizosenga mabags angu ndakananga kwedu. Hapana pandaigara pamba apa nezvandainge ndaona. Obvious there was something strange somewhere. Yaitoita senge association yevaroi. Tete handizivi kuti ndainge ndaita wekubikirwa oro wekupfungaidzura mushonga, asi ndakazongoerekana ndaregerera chamu. Ndaitomudefenda ndichiti he was an unwilling participant, ainge akafungaidzirwa mushonga. Tete, from a bondless marriage to a bondful marriage. Ndaimbokomplena kuti bedroom medu makatonhora zvakachinja. Ndaigara ndakangoneta. Africa yangu yava kugara yakasvuuka nekuzvimba. Imagine non-stop action usiku hwese. Tete ndava kutofunga kuti chamu anogona aine chakabata. So tete vakangopinda mucrossfire yekuti vakaona zvisingaonekwi. Asi muridzi wenyaya ari iye wandinogara naye chamunorwa. Chii
chaimbotora nzvimbo panapa. Ndakamboedza kunoudza tete vangu hanzvadzi yababa zvaitora nzvimbo, vakatonditi handizivi zvandinoda. Bondless marriage ndocomplaina, bondful marriage ndocomplaina. Asi chete kuti tete vangu vaisava mubvudzu dzangu, zvandaisangana nazvo zvaiva zvikukutu. Ndakadzokera kumusha kwemurume wangu feeling defeated nekuti ndaiziva kuti kuzorora chaiko hakuna. Anyways, ndakati regai ndimboita thorough cleaning mumba, nditange nezitrunk rainge raiendeswa naChamu kuboarding. Tete munoziva mumba munenge mune zvinhu zvagarisa munoita kamwe kasimoso, so ndaida kubvisa kasimero ikako kezvinhu zvagarisa. Apa trunk racho rainge rakakiwa. Attachment syndrome, so yekusada kurasa zvinhu. So izvezvi munhu izvezvi mune majuzi e10 years. Ndakatsvaka key pandaifungira ndikaiwana, ndikavhura trunk riya ndokuona mune chidhori chechirume nechechikadzi nehumwe hungwendere husina basa rose. Zvidhori zvakare zvekusonewa. Ndikati regai ndirase. Kana tazokomborerwa nemwana taizomutengera zvechimanje zviri soft and fluffy, kwete zvaimara izvi. In fact, regai ndiite kuzvipisa. Tete ndipo pandakanogofa mwena unobuda nerovambira kudena mago chaiko. Chamu akangotanga kuita sekuti akurasa njere, achiti ari kuona vatete vakafa vakamutarisa. Aitoita senge ari kuvaona isu tisingavaoni. Iniwo wacho ndainge ndisingachaonekwi semunhu, achingoti ndakamuvhiringira zvinhu zvake. Ndakazoita zvekutiza pamusha apa, kwete nekuti chamunorwa aingopenga, asi tete ndaiona zvindofa masikati machena. Ndakaona kuti zvaitika ndaizoguma ndatevera vatete vakafa ndikatiza. Asi mukati memwoyo wangu ndine kakusagadzikana kuti vatete havana kuzorora. Vakafa asi pane kakushandiswa kwavari kuita. Tete mombe dzepamba apa dzobereka zvisiri normal. Apa hadzifudzwi nemunhu, asi hadzirasiki, hadzipindi muminda yevanhu mumapindu emuriwo, dzinotoita senge dzinofudzwa. Tete ndosunungura vatete vazorore mugare here, ondongosiyawo zvakadaro since ndakazviwana zvakadaro. Semuimbi uye akaimba, pawazviona seya zvakadaro, pawazviziva zvisiye zvakadaro. Ndinoziva kuti kupisa kwandakaita zvidhori zvaiva mutrunk ndainge ndavhiringa mishonga yaChamu. Akazotadza hake kundiuraya nokuti ndaive ndakakomberedzwa nengirozi. Ndaiva ndakachengetwa neropa raJesu Kristu weNazareta. Asi ndinomubvunzo kuti ndakatadza here kusiya ndadzokunura 1 or 2 ondaida kusimbiswa pakunamata. Asi ndinongotenda kuti ndakabuda pakaoma. Saka tazvinzwira toga kwai vatete vakavigwa mudanga usiku. Kwai vanhu vakasara vasvika pamba kuva kudomwa tea vanhu vapedza kuviga. Kune mhuri dziri weird. Of course kuchindevele tinoviga kudanga. Do you understand me? Saka kuchindevele kune matanga, like where I come from, tine matanga mahombe. And it's like more of a paddock. So kune danga, then kuita paddock, and it is separate. Saka vanoviga kudanga esibayeni. Murume chaichai ndoda inochengetewa kudanga, kune mombe dzayo, kune upfumi kudanga, noti mudanga. Kana makuzoviga mudanga mombe dzosvika dzoitira tsvina pamusoro pegova, imi makambozvionepi zvakadaro. Anyway, regai tipinde munyaya inotevera. Munyaya yandaibvunza yeye kuti ndakaiita here kana kuti handina. Tete makasimba here? Ndinoreurura kuva munhu aitengesa muviri. Kana nchiti kutengesa muviri ndinoreva kuti ndainge ndisingauriri change small. Maboyfriends angu ese aiva ana somebody mukati meupenyu. Kana kuri kumaholiday kunyika dzakaita sana Dubai, Zanzibar nemamwewo manice resorts places, ndaimaziva tete ndichiendeswa nemaboyfriends angu. Maboyfriends angu aibva kuma-single men, ma-married men, vaya vari muma-situationship, ma-government officials, vakuru vedzichechi, you name it. Kana kune munhu akararama akaona nzvimbo dzakasiyana tete ini ndinoverengwa. Asi kambinga hadziwanikwi kuma-touchline tete, kwete. 1, havatodi kuzikanwa kuti vanoita zvemahure. They fear for their reputation. Number 2, vanotya kufumurwa. Saka vanotoda zvinhu zviri discreet kuti vasazikanwa. Saka kuti ndibate mbinga idzi tete ndaitoenda kumabhawa makuru ndakageza ndichiluka klasi, ndichizvitengerawo doro rangu kuti ndisazoitawo
kunge pambi yesharashara. Haungazviratidzi kuti uri kufamba nesouti mumwe, unozviita nestaira ka zvine huklasi mukati. So ukaona mbinga yako yadyira woziva kuti zvabhadhara, sekuti mbinga chaidzo dzine mari hadziiti zvekukecha different vasikana vanogara nemunhu one kwenguva refu, kana zvichinge zvazovhara nawo voenda to the next person zvichingodaro. Asi tete ndoda kugara ndataura chinhu ichi, kubata mbinga haisi kids game zvekuti vamwe vanobata mishonga nekugeza munyama just to be a certified side chick. Saka pakazofa imwe mbinga yangu neheart ndakasara ndisina munhu, zvisinei maziso angu aive set pane imwe mbinga yaive yakawina government tender. Saka ndaiziva kuti mari yakaderana, asi baba vacho vaingova neimwe serious yandaisada. Ndakamhanya kune vamwe sekuru vaita zvekunogeza vanhu minyama uye zvemanjuzu, ndikanyatsovabudira pachena kuti pane imwe mbinga yandaivandira. Saka vakandigadzirira dare, ndaizouya nemakwati avo ndichivatenda. Sekuru vakandigadzirira dare tete, ndaita kuvhima kuti nhasi ari kumwira kupi. Ndaiva nemabhaunsa angu aindipa information andaibhadhara. Ndaisvika ndogara ndotanga hangu kumwa bhiya rangu. Vamwe vaindiaprocha ndichiratidza kusava nehanya navo. Zvese izvi zvaiva maziso etarget mbinga yangu. Ndaida kumuita keep interested yangu was a waiting game. Saka tender guy paakazondiaprocha ndaiziva kuti ainge anyura huku line and asinka. Takafambidzana na tender guy zvakanaka zvinenge ipaya. Tete, I really enjoyed my life na tender guy. Ndainge ndongogara ndiri mudenga seshiri ndichifamba mundege. Kana ari semalebo ndakapfeka the best of the best. Ndakakwanisa kuti mari haindipa ndikatenga kafuel saver kangu nekastand kumarokesheni. Tete, ndakazosiyana na tender guy mushure mekunge ava kuda mwana. Madhiri akadaro aisaita vhele ukaona uri munhu anotengesa mbiri nhumbu ukaibata muchibasa ichi unenge wafela chaizvo. Kutenda munhu nemusoro wemwana kuti aitei, plus ini ndainge ndagara ndine mwana wangu anochengetwa nagogo. Saka kuda kuita game park ndaizodii. Takaita part ways natenda guy zvine kakuirana pasina kutukana. Asi tete, chikuriro changu handina kumboziva kuti kune chinhu chinonzi ma-STD. Kana ndichiti STD handisi kureva ma-sexually transmitted diseases kwete, asi kune chinhu chinonzi sexually transmitted demons. Hongu madhimoni anotapurirana through kusangana pabonde. Zvese izvi ndakazviziva mushure mekunge upenyu hwangu hwava kundiomera. Kumabhawa ndainge ndisachaindi, ndava kushandisa maoko angu kurarama. Ma-sexually transmitted demons aya tete anouya mukati meupenyu hwako okuita rombe rokutanga nerekupedzisira. Zvinhu zvinenge zvisingambofambi at all. Kuzama chino hachibudi, ubate chino chinoramba. Ini ndakaita kugara pasi chaiko kuita senge ndakakandwa munyama tete. Dhimoni iri rakazoenda through kunamatirwa. Asi kuvasikana vechidiki hakuna chinhu chinonzi blesser kana tazogara. The only thing they bless you with is my STDs nekukubirai masters enyu. Dziriko mbinga dzinotoita mari nekusangana pabonde nevakadzi vari different. Ipapo unonzwa mastatement ekuti ane mari asi kuvakadzi habviri. Chiregai ndikudze vadoko, hakuna munhu asingagoni kudzikama okuva loyal kumunhu one hazviko, asi anenge atowana target dzake dzekuspreada mademons and evil spirits kuma unsuspecting young girls. Wakabata mbinga yako, but at what cost? Cost yefuture yako. Mukutarisa vazhinji vakadana nembinga havana kure kwavanozomboenda. As a former class bichocho myself, ndiri kuti ngwarai vasikana ngwarai, musabirwa future nekuda kwematrinkets. Chii chinonzi kutengerwa hembe kukwira ndege. Zvinhu zviya hazvishamisiri vadoko vangu, unogona kuzviitira wega, hazvina kana mweya wetsvina. I wish I knew this sooner. Ndaitozviti ndakapenga, asi hapana. Tinokutendai veduwe nekuona kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Mwari akuitirei zvakanaka. Tosangana zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda.